apo pamunorangarira vanhu venyu, tangaineni, imbotangaineni, apo pamunoshanyira vana venyu, imbotangaineni Ishe. Tinotenda nekuona mavideos kwamene muchita, and if you are new here, please consider subscribing. Nhasi tine nyaya DJ Towers, apo tinoona DJ Towers achienda kunotora mota GD6 2.8 liter yaapiwa naSeWicknell. Ona Towers achichema kuratidza mufaro ana Victor vari exquisite car dealership. Tinotenda guys nesupport yamunotipa. When I video iri kusvika rapera, don't forget to turn on the bell notification so that you receive all notifications whenever we post. Andamasho andangotendawo SeWicknell nemudzimai wavo netsitsi dzavanditira ndanga ndabankrupt zvokudaro hazvida kunyepa. Ndotendawo napresident vaMunangagwa naFirst Lady neZanu-PF. Ndangotenda guys, kutenda zvikuru, tenda. Ndakutenda kuna mukoma Viki vana kuzvomora mara. What really did DJ Towers did like in the previous in order to be able to angachiwana this kind of appreciation? Yes, DJ Towers has been there and he has been consistent for several times. Saka, let's see the thing that he has been doing. Idi huchi talabablas. Idi huchi andikona huchu. Ndozora huchi. Idi huchi andozo. Guys, hapasina congestion. Patala bablas. Idi huchi. Nawapa marwavo president. So guys, this is DJ Towers for you. Always happy and in good vibes, energetic, and he enjoys what he does in full force, as you are seeing. Mfana Temba Gorim unorwadziwe kuti ndosapota Zanu-PF. Ndirakukuudza iwe Mfana Temba, baba vako yavo ine musoro muviri, wazvinzwa? You're very stupid. Ndaratidza screenshot yako naMiles uchindishauda inini, uchishauda vabereki vangu inini, wazvinzwa? You're very stupid. Stupidity. Ndatanga kutuka baba vako ka. Ndakakutuka ramai vako. Ndakunyepera wingiti chibaba, ndo chibaba chedu isusu hautelu kuti tite zvatunoita ndiwingiti. Uonero kwatoita toda kutanga mukoma wingiti. Ndo mwari wedu maoma. Apo tiona DJ Towers vachizvizora hani vakazvinyora kuti ED padumbu uye pauma vakazvinyora kuti ED. Guys, inini ndaumbopa maruva avo SeWicknell. Ndakatama nempinga dzakawanda, ndakatama naJinimbi. Zvikuita naSeWicknell kana even Dangote asati ambozviita, kana Jay-Z asati ambozviita. But what I want to tell SeWicknell kuti pane vamwe vanhu vakashanda, Michael Max naWally 10 vaitouya kumarali, even Levels aiuya, handiri kunyepa. But inini ndirakupai maruva enyu SeWicknell, makapenga, handidi kuti ndidododa kuningirina, makapenga zvokudaro. But Maggie naWally 10 mumbovhunza. Hamune mari, but hamune mari ana mumbovhunza vakomana vakashanda. Michael Max naWally 10 vakashanda. Una ribo
Boscott vatutsa bhora muZimbabwe. Andiona guys, Scotland ikasatora league ndiri kuzviuraya. Ona reBoscott ndo adzisa bhora muZimbabwe. Antonzwa, ini ndinotoda Scotland kudarika hama dzangu. Guys, I'm gonna up screen. This is a letter that was written, and it's a Facebook post that has been put by Sewik Neo vachiratidza kufara vachifarira DJ Towers vachimupawo mota. Zvamukona zvese pascreen. In his words, this is what he has actually said, which is a very long and inspiring letter that he has written. Thank you so much for watching this video up to this end. And if you are new here, please consider subscribing and turn on the bell icon so that you receive all notifications. Don't forget to watch our other videos. Let's meet in the next one. Thank you.